takafamba ndofunga for about 5 minutes tichifamba. Ndopa ndakaona kuti ini ndakupera simba ndichakwanisa step iri kufamba nevanhu handisi kuigona. Saka and the other thing is ndakanga ndisina kupfeka matekisi. Patakadzika mumota ndakanga ndakapfeka mapush zvimacloaks zvekudai. Saka patakadzikiswa mumota ndakangodzika zvekumburuka kubva kuhope ndisina kupfeka bhutsu. Saka ndaitofamba musango imomo ndisina bhutsu. Saka ndakabva ndati inini hangu handichakwanisa. Ndobva ndapfugama ndakabereka mwana wangu. Mukomana uyo anga ari kumashure akasvika pandiri akati ambuye musite zvekutamba munotouraiwa munhu. Makambonzwa zvinonzi maguma. Ndikati ndinozvidzwa asi ndanga ndisina kugadzirira kuti mafambiro atichaita. Saka inini hangu ndasarenda. Kana maguma acho achitongouya akutongoya andi-ataka handikwanisi. Ndopa akati muda kuita zvekutamba kana manyatsofunga zvakanaka muchamhanya motibata. Havana kumira vanhu vaya kwakutoenda. Saka vanhu vaya vachitoenda vachitofamba kudaro ini ndiri murima makatizi. Mwari vari kudenga kuna mwari wedu we. Saka ndakatosara paya vanhu vaya ndokutofamba ndokutondisiya. Vandisiya kuti nditi ndinodzokera kumashure handakana kwandiri kuziya. Kuti nditi ndinotera kwavaina nako handakwaniri kuziya. Musango makasviba kuti ndo. Ndakangonzwa tuma steps ndichakapfugama ipapo ndichifunga ndoita sei. Ndakanzwa kuti chikwaka kuratidza kuti masteps evanhu vaifamba. Ndokubva ndanzwa vakataura language asi language yacho handakuinzwa. Umwe akataura language but handakunzwa kuti vaitii. Ndibva ndatongoona kuti ndobva zvatoperera panapa. Ndokubva vauye ndobva ndaramba ndichinzwa masteps aya achifamba achiuya kusvikira vasvika pandiri. Papo ndakanga ndachisumuka ndamira. Ndobva umwe wacho abvunza zvaakabvunza handakunzwa. Ndobva umwe wacho azoti unotaura here? Ndikati ehe. Makadi zvinhu? Zvikanzi uri kuenda kupi? Ndati ndasiyiwa nevandanga ndinawo handichagona kufamba. Zvikanzi uchimboenda kupi? Bva ndavaudza. Zvikanzi uchibva kupi? Handanyatsotaura ndikati ndiri kubva unochema mai vangu kumusha. Saka mwana haana mapepa. Zvikanzi unza mwana. Ndakanzwa mwoyo wangu kubuda mandiri. Ndakaramba ndakabata mwana. Zvikanzi ndati ndipe mwana iye kuno. Munhu andaitaura naye mamuri murima but voice rake nechitochi changa akabata chakandirakidza zvimwe zvekuti ndaingoti ndopa zvaperera. Zvikanzi tipe mwana. Pamwana ndega mwana wandinaye. Ndi mwana iyi ndakamuwana after so many years ndichizama kuita mwana zvichiramba. Finally ndatoitawo mwana iyeye. Mama wangu akatosvika pakufa usina mbomuona nekuda kweCovid. Hama dzangu ndakanzwa mwoyo wangu wakubuda ndichivatambidza mwana. Asi kuendesa kwandaita mwana ndainzwa mweya wangu nemwoyo wangu zvese zvichitobudawo pamandiri. Saka pandakamutambidza mwana pfungwa dzangu dzaida kuona kuti kana angotanga kuita any harm nemwana ndomukumbira kuti chitanga wauraya inini. Bosi ndainzwa zvinzi maguma anodambura vanhu musoro anoita sei nyaya dzatongodzwa. Saka ndaingoti kana adaro ndomukumbira kuti chitanga wadambura inini musoro ndisaona hangu zvoda kuita mwana wangu. Saka ndakamutambidza mwana akabva nditi ndipe tauro. Ndobva ndamupa tauro. Ndobva aisa mwana wangu kumusana. Akabva atonyatsosunga umwe wacho akamira pasaiti. Vasunga mwana wangu. Apa the moment yavakatora mwana kane tauro kachikwama kaya kari muhuro manje kabhegi kaya kakutooneka kuti ndine kabhegi. Ndikakudza hama dzangu havana vanambobvunza nezvekuti mari kana kuti kabhegi vakangobereka mwana wangu. Vabereka mwana wangu. Hameno zvavakataurirana zvavakaudzana nechirudzi chavaitaura nacho. Vachibva vati ngatifambe handi. Takatanga kufamba. Apa patiri kufamba
one ane mwana ndiye ari kumberi, inini pakati, kumashure kune umwe wacho. Takafamba vaitaurirana ivo zvavaitaurirana, ina ndanga ndisingazvinzwi kuti vari kuti takafamba musango imomo. Ndobva vanditi pataakusvikapo pane masoja aripo, mukangoita zvinhu zvemafanizi, muri kufara mai. Kana tasvika ipapo mukabvunzwa kuti munotiziva here, muri kufanira kutaura kuti munotiziva. Svika nemwosha aiwa ngatisaendei ipapo. Saka kabva kudhaivheta rodhi yekunopindwa nemasoja kwacho. Ndobva taenda nekwangu tori wesi kwaibaya. Apa ndiri kubayiwa tsoka. Apa handigone kuzvitsanangura. Usiku apa handisi kutoziva kuti tiri kuenda kupi, mwana aberekwa, chii chichaitika. But the funny thing, mwana wangu haana kuchema. Haana kana kuchema. Takafamba tikafamba, ndichigumburwa nematombo, ndichibayiwa. Apa pasina nguva yekumira kuti ubvise chakubaya, ndaingonzunzutira. Tikaenda. Ndobva takafamba close to 45 minutes. Tafamba close to 45 minutes. Ndobva takazonge ndakuona zvimalights. Zvona ndakuona the other side. Ndobva vati saka zvatoda kuita apa toda kucrossa parailway apa. Hamuna kuneta here. Ndakangoti handina. Asi ndaparara. Ende panguva yataifamba iyoyo mweya wangu wanga usisiri panandiri. Ndandakungonzwa kuti yes I'm present, but mweya wangu ndaita kunge ndine munhu andisimudza manje. Zvekuti ndandisina feeling nekuti I think dai feeling yekutya nechii zvakaramba zvakandibata ndaigona kungokolapsa ndotofa. But ipapa hamene zvazvakuitika, ndatonge ndane chimwe chinhu chandipfeka. Saka takafamba bva takrossa railway iya. Ndobva tasvika pamwe papatori newaya. Pavandisimudzira waya yaya. Zvikanzi pfukai, ndibva ndapfuka. Saka ndakambotya kuti ndipfuke bosi. Ivo vaida kusara kuseri kwewaya, iniwo nditi pfukai ndichipinda mukati. Ndabva ndakuti ndakuda kuti uyu asina mwana ade atanga apfuka.